Baba, Baba, Baba. Masimba eri muri Zimbabwe zita ndinoitwa Titans Crits. So rikuberekwa ndinoitwa Benson Itai Machanga. Ndakasvika Mashava ndikakurira Mashava, then ndikadzidza primary yangu muno up to form 4, then form 5 form 6 ndikaita kuBerechena High. So ndakatanga music ya 2015 pandakanyora masongs nekuimba. By that time we were a crew from class chorora madesk tanoizi chase. So I still remember ndiri A level ndatombo perform ma functions kwaji kuBerechena High. Then 2019 ndawa 11 mandakatanga ta serious music ndakapinda mu studio ndavira sei. So fast forward 2020 muna March ndakabva ndaita an album Renzi Hope Tariro rane ma tracks 6 nemazhonto 6 akasiyana papo. Then album yacho rakapoiswa naMagison Flex, big up to Magison Flex Ogwero. So I think ndofana mbofilisa track racho Renzi Hope Tariro iri nguva yareba ndakangomira, handitsaoke mzira ndakangomira, hapana chabuda ndakangomira, vachinseka ndakangomira, shiwo mumoyo zorwadza kuti ndakatadza, asi mumoyo mangu ndongoramba ndineho, rimwe zuva zvichaita nani, ndongoramba ndineho, yekurarama upenyu huri nani, ndongoramba ndine tariro, rimwe zuva zvichaita nani, ndongoramba ndineho, yekurarama upenyu huri nani. so ndo title track yacho album racho Renzi Hope Tariro. Then pa album ndakafeature mwana unzi Haina na Nasipo Ogwero. Then fast forward to September 2020, 19 September ndabva ndadropa album rinonzi Chiedza. Alright, before Hope album rine video but this album rinonzi Chiedza rima tracks 10 nema collab 2. Pane collab ndakaita nemwana unzi Lady Cool, so unonzi Kure Kure. Then imwe ndobva ndaita nemwana unzi Legion Ogwero na Lifire unonzi Dare. So but this album pane ma videos so far 2 ataburisa aripo izvi pa YouTube. So ndokosambofilisa track rinonzi Chiedza iri Titans Crits. It's a Majesty on Flag Show. Critical mesoni nao hasi handioni, njere ndinadzo hasi hadzishande, ukana ndinawo hasi handione, zheve ndinadzo hasi handinzwe, usipo ndiri bofu handione, tumai Chiedza. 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 Kunerima handione, tumai Chiedza. Kunerima handione, tumai Chiedza. Shoko renyu taritadza kunzwisisa, vatumwa venyu tega tinorwisa, tipei simba rekuona chakanaka chakaipa. I have a Facebook page rinonzi Titans Crits nema small letters. Then Instagram ndiripo futi yakanzi critical_crits_titans. So big up to Magison Flex ndakapoisa album iri. Big up to Skimbo, big up to everyone who supported, big up to Tinashe Pondo. Thank you. It's a Majesty on Flag Show. Critical Titans Crits. Baba, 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 Baba. Ndine zvinondinetsa mambo, hazvidi ndifare,
ndifare, hazvidi ndifare, hazvidi ndifare, macho hazvidi ndifare, hazvidi ndifare, macho sinondivinga kuhope, kuhope, shoko renyu ndonzo seiko sinondidzvinya neusiku, ishe wangu ndiamureiwo, maiwe ndofa, ndofa, ndine zvinondinetsa mambo, hazvidi ndifare, ndine zvinondinetsa mambo.